Comrade Knox Chivero addressed the nation. He shared frightening details on alleged division between E.D. Mnangagwa and General Chiwenga. If true, the bill is surely a source of instability, which exactly the opposite of what its promoters are saying. Nzalapena mashukano mudapangwa ire arikunongwazi Knox Chivero pa his last address anotaura zvinhu zviri very deep zvanyatso kuratidza kuti panguva inoi kana mashoko ataura ari true, the relationship between the two leaders, VP Kosano Chiwenga and His Excellency President E.D. Mnangagwa, aiwa pangave vakasira kumira zvakanaka. Ende panguva inoi nhau the bill muchiona dzichimhanyiswa kudai zvinotobuda pachina kuti ndo the source of the instability. Nzalapinda mashoko mudanyikwa panguva ino remember subscribe or like on the bell icon. Zimu ai inobuda ichienda mberi ichitaura mashoko ano Chivero ichiti a truck was searched by CIOs intended to be apprehended over arms possession to be accused of VP Chiwenga, who was supposed to be arrested. But because the truck was found empty near Norton, Mnangagwa was unhappy about it. The plot was meant to clamp down on VP Chiwenga. This week, Mnangagwa sent officers to search for weapons at VP Chiwenga's wife and at former ZANU-PF Secretary for Admin, Obet Mbofo, found. Fellow Zimbabweans, like I said, the level of desperation has reached a dangerous level, says Knox Chivero. Ndo mashoko anoitwa na Knox Chivero panguva ino achitaura mashoko ekuti VP Kosano Chiwenga ari pama1. Anytime unogona kunzwisa kuti chatsvuka zvadhakwa generally vakikirwa panze or whatsoever zvingasangana nazvo nagenerali. Ndo madevelopments ari kuda panguva inoi. Chimbotidzai mafungiro enyu muri kudii pamusoro mashoko atoona VP Kosano Chiwenga ari panguva yakaoma. Remember subscribe or like on the bell icon.